Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndamukira makuseni kuti ndinge ndichirekodha so that ndinge ndichizokwanisa kukupakurirai zvirongwa zvamunofarira achiri makuseni. Ari right rema episode atiri kukupai 3 pazuva. You can tell me in the comment section. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Message yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ineniwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kurarama ndiri munomu munyika yevatorwa. Ndiri kugara munomu muJoburg. Ndainge ndichimbogara kuDurban but pari zvino ndigere munomu muGauteng. Saka basa rangu randinoita ndinotongogara hangu kumahotels because ndinodanana nevarume vane mari vakawanda. Saka varume ava ndivo vanoita take care of me. Ndinoti kana ndiri kuno kuSouth Africa ndinokwanisa kuita kana 4 kana kuti 5 months ndigere muno muSouth Africa. Ndinenge ndichingogara muhotel. Handizivi kana kunonzi kubika ini, nekuti muhotel mandinenge ndichigara imomo kana kuti palodge pandinenge ndichigara ndinenge ndichingoitirwa zvose, chikafu and everything chinenge chichingouya ndichingopiwa zvangu zvokudya. Saka upenyu uhwo wandiri kurarama, it is very hard to find men like this that can spoil you like the way that you want to be spoiled. And kuti unge uchikwanisa kuti unge uchizvibatira mhene zvinoti netsei, because varume vazhinji kunyangwe achitokuda anongoti kana akarara newe anenge atova bore newe, anenge asisina basa newe. Saka kuti urambe wakamubata ari mumaoko mako zvinenge zvichitoda rimwe trick rekutoti kana ukapusa unoramba uchingodyirwa mahara. Like zviri nani kuti unge uchinzi uri munhu unodyirwa hako musaga but mari uchidyawo mari, not kuti unonzi unodyirwa musaga but at the same time usina mari futi yaunenge uchipiwa. Like most of the women ndo zvinoitika izvozvo kwavari, kuti unenge uchingodyirwa zvako musaga but usina mari svinu yaunenge uchimbopiwa. Saka mukoma, mukukura kwangu ndainge ndiri mwana ainge aine musikanzwa. Takakurawo tikabva tachizoenda kuBulawayo mushure mekunge baba vangu varoora umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu iye ainge ari mundevele. Even though ainge achihurira baba vangu but baba vainge vachimuda ende vaitokwanisa kutoti kana vakabva kubasa vaikwanisa kuita 3 months vasipo pamba, asi musi wavanouya kunyange vakatowana kuti pamba panenge patori kana nechikomba vaitongodzinga nekutongorova chikomba ichocho. Asi amainini vainge vachivada, hamene kuti vainge vakadyiswa here kana kuti chii chainge chichimboitika kwavari baba. Saka amainini sezvo ivo vainge vari munhu ainge achiita zvezvikomba, vaiti kana vachida kuenda kwavanenge vachienda nezvikomba zvavo vaitosiya vatondiudza kuti kana paine munhu anenge achiuya ndinofanira kuti ndinge ndichizomunyepera kuti vaenda kuchechi. Saka zvikomba izvi zvaizoti kana zvauya paya eniwo nekuda mari zvimwe zvacho zvaizotanga kundipfimba. Ndaibva ndachizobvuma, ndainge ndava kutoenda kumaclubs zvainge zvisingazivikanwi nababa but amainini vainge vachizviziva. Ndakasvika pakuita nhumbu, vakandibatsira kubvisa nhumbu iyoyo. We were very close zvekuti amai vangu ndainge ndava kutonzwa ndichitovavenga because ndaiti kana ndiri kuHarare amai vaikwanisa kungobata kana mamessages nevakomana vangu mufoni vobva vatanga kundirova. Apa amainini vaitondikurudzira kuti ndinge ndichiita vakomana vakawanda so that ndinge ndichizonyatsokusarudza munhu wandinenge ndichinzwa kuda. Ende vakandidzidzisa kuti semukadzi unofanira kuti unge uchingodanana nevarume vane mari chete. Saka ndakabva
ndachizouya kuSouth Africa ndauya kuno kuSouth mukoma ndakamboedzawo kuita basa rekutengesa muviri wangu mustreet but hazvina kunyatso kufamba zvakanaka. Pandakazodzokera kuZim ndakatanga kuwirirana neumwe musikana uyu ndiye akazondiendesa kune vamwe gogo vainge vachigara kumufakose. Gogo ava vakashayika ndokusaka ndazouya panapa because ndiri kushaya munhu anokwanisa kundibatsira kwese kwandiri kuinda. Ndiri kuudzwa kuti munhu aifanira kunge dai akandisunungura ndiyo ng'anga iyo yakandigadzirira zvinhu izvi apa kuti ndinge ndichitanga kunamata. Zvekunamata zvimo mandiri kubva mukukura kwangu ndainge ndisingatombodi kunamata. Saka kune vanenge vachinamata unless kana muchiti imimi munokwanisa kutondiendera pamutsanyo wacho muchindinamatira, asi zvekuzonzi inini ndinge ndichizonamata nekutsanya ndiri ndega, aiwa kanganwai, munenge mava kutotambisa henyu simba renyu muchiuya kwandiri. Ndiri kuda munhu anondinamatira iye personally, anenge agara aine simba raMwari zvekuti kana akandinamatira dhimoni rinobva ratobuda rikaenda. Asi kana kuri kunziwo dzinenge dziri ng'anga, kana painewo zvinenge zvichida kuitwa, hapana kana problem as long as zvisina kuzotsanyisana mukati nekuzoputisana mabute tichiita sekunge vanhu vanopenga. Ndinenge ndichingoda help iri smart isina zvirehwa zvakawanda. Saka zvandinoita mukomana She ndezvekudai, kubva zvandakapiwa mushonga nagogo ivavo. Gogo ava kubatsira kwavainge vachiita kana kuri kunzi unenge uri munhukadzi wafambira nyaya dzevanhurume dzine chekuita nerudo, ivo vaibva vachizoenda mune imwe rumu. Vaiti kana vaenda murumu imomo vaiita tsvina pabepa, vaizouya vobva vakupa tsvina yacho iyoyo vakaiputira mubepa vobva vati chiinda nayo. Saka waifanira kuti unge uchizoiomesa, kana waiomesa otanga kuigegedura semabiscuits uchidya kusvika yapera. Saka pandakaendawo ikoko kumufakose mukoma nemusikana wandainge ndiinaye, iye ainge akatoitawo process yacho. Vakaenda vakanoita tsvina, vakabva vachizondipa tsvina iri muchibepa, ndikabva ndachizonoiomesa ndikaita mazuva ndichiidya. Zvainge zvisiri nyore but vainge vakandivimbisa kuti kana ndikapedza kudya tsvina iyoyo ndainge ndichazosangana nemurume ainge achazonditengera motikari. Saka zvakabva zvachizoitika saizvozvo. Zuva randakati ndichipedza kudya tsvina yagogo vacho ivavo, ndakangonzwa voice rakangonditi enda kumashops. Apa ndainge ndisina kana mari, ndakangonzwa voice rakanditi pfeka hembe dzakanaka dzinobata zvekuti varume paunenge uchifamba vanenge vachikucheuka. Ndikaita saizvozvo, ndakazoti ndasvika kumashops ndava kutodzoka kumba ndichitoti ndatambisa nguva yangu, ndipo pandakabva ndachizosangana neumwe murume akatomisa motikari yake akatoti apinda mumotikari. Ndikapinda mumotikari tikatotanga kutotaura achitondibvunza kuti ndainge ndichigara kupi. Akazondiperekedza kuenda kumba. Ndakazoti tasvika pamba akabva achizoti ndipowo mafone numbers angu. Ndikamunyepera kuti ndainge ndisina phone because I just wanted to test kuti ainge ari munhu ainge akaita sei. Akabva achizoti sezvo painge pachiri nenguva ainge achida kuti tinge tichienda kutown kunonditengera phone. Ndiye murume wekutanga kunditengera iPhone zuva ratakatanga kusangana, tikatoenda tikanorara tose. Ndakazoenda kumufakose ndikanovatenda gogo ndikavaudza kuti zvainge zvakaita. Vakanditi vainge vava kuda kunditemerera nyora idzi mukoma ndakadzitemererwa mukati mezvidya zvangu. Saka nyora idzi ndo dzinoti kana murume ari pamusoro pangu ndipo pandinowanzo kumukumbira kuti ange achindiitira zvandinenge ndichinzwa kuda. Semuno mumujoni hamunetse kungoitirwa bank transfer murume ari pamusoro pako. Saka nyora idzodzo ndo dzinonomubata pfungwa dzake. Murume wose wandinokumbira kuti ange achindiitira chinhu chikuru, murume iyeye ndinotomukumbira ari pakati pezvidya zvangu anenge akabatwa nenyora idzo dzandakatemererwa nagogo vekumufakose.
ndadzoka kuno kuSouth Africa vakandipa mhiko dzekuti as long as ndichingoda kuramba ndichidanana nevarume vane mari ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizonwa tsvina yangu after each and every 5 days. Panongopera 5 days chete ndinoenda mutoilet handiitire tsvina yacho directly muchamber, asi zvandinoita ndezvekudai pandinopinda mutoilet ndinenge ndakawaridza tissue kana kuti bepa ndo risinganetsi, ndobva ndaitira tsvina pamusoro pebepa iroro, then ndinobva ndachizoitora ndinobva ndachizoisa mublender. Kazhinji kacho ndinozosanganisa tsvina iyoyo nechocolate kuitira kuti zvisazonyanyisa kubohwa kunwa, saka ndinogara ndiine liquid chocolate yandinenge ndiinayo inotapira so. Saka pandinenge ndichisanganisa tsvina yangu mublender ndinenge ndichitoisanganisa neliquid chocolate iyoyo, then per day ndinenge ndichiisa mucup ndobva ndanwa, asi ndinofanira kuti ndige ndichipedza kunwa tsvina iyoyo within 2 days, otherwise ndinenge ndatokanganisa mhiko dzangu. Mazuva ekutanga pandakatanga kuita zvinhu izvi zvainge zvakaoma asi zvainge zviri nyore zvekare nekuda kwekuti mbinga dzainge dzichindipa mari, ndainge ndisati ndajairira kupiwa mari. Pandakatanga kupiwawo 60,000 rands nemurume wandainge ndichidanana naye, you can just imagine how happy I was, and zvainge zviri nyore kuti after that ndige ndichizonwa zvekare tsvina yangu, but nguva yarebesa now ndichingoramba ndichingoita zvinhu izvi, and ndasvikawo pakunzwa kuti ndaneta. Saka gogo ava vachizofa handina kunge ndakaziva kuti vatova pedyo nekufa. Ndaifanira kunge dai ndakaenda kwavari, vakaenda vakanondikwesha nyora idzo dzavakanditemerera muzvidya zvangu, but unfortunately nyora idzi handina kukwanisa kuzonokweshwa, vakabva vachizofa. Ivo hanzi vainge vakati kana ava kusada anofanira kuti ange achizoya kunoku kuitira kuti ndinge ndichizotora zvinhu zvangu. Saka ndakangoignorawo message iyo yavakatumidzira through my friend. Izvezvi friend yangu asisimo muno muAfrica akaendawo akanodzosera zvinhu zvake akatoroorwa nemurungu wekuGermany, and ava kutogarawo kumhiri kwemakungwa. Zvose zvaainge achimboitawo zvekunwa tsvina yake akasiyana nazvo. Zvino ini mukoma ndakaramba ndichingoenderera mberi nekuti kune kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiendeswa neimwe mbinga. Saka kwatainge tichida kuinda mukoma ainge akandivimbisa kuti ainge achazondipa mari yakawandisa kwazvo. Saka ndakakalculata ndikaona kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe ndaikwanisa kuzopesana nemukana uyo wandainge ndichida kupiwa nembinga yangu. Ndikati saka hazvigoni kuti ndinge ndichimbodzokera kuZim. Saka nyaya yandiunza pano ndiyo yomukomanashi kuti variko vakatomboedza kundibatsira because mari ndinayo yekurarama ndinayo, asi dambudziko riripo nderekuti zvinhu izvi as long as zvisina kugadziriswa, imba yandakatenga kuZim hanzi inokwanisa kutongotorwa tumabusiness twandinatwo, hanzi ndinobroka kudzokera apo pandainge ndisati ndasangana navo gogo, nekuti chivanhu chacho hanzi chinoti dare racho rinofanira kuti ringe richizovharwa zvakanaka kana kuti ndokamurwa kuitira kuti ndisazongoramba ndichizongodya madhodho angu. Ndo nyaya yandiunza pano. Ndinoziva kuti pane masatanist akawanda anototeererawo chirongwa ichi. Pane vakaromba uye pane vakatonorasa urombwa hwavo. Ndibetsereiwo kana muchikwanisa kunyangwe kungondiudzawo, mungava muri mucomment section chaimo, ndikwanise kuti ndinge ndichizoendawo kwamakaenda ndichinorasawo zvinhu izvi, nekuti handichazvidi. Ndaneta nekuramba ndichingonwa tsvina yangu. Hausi upenyu hunonakidza ihwohwo uhwu hwandiri kurarama. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi vanorarama nekunwa tsvina, kutoisa mublender. Hanzi ndinosanganisa nechocolate. Hai, pakaipa. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Kuseka namo serugare. Hanzi ndinotoda kutosiyana nazvo, but ndikangoregedza kuzadzikisa mhiko idzi. Hanzi upfumi hwose uhwo hwandakapiwa nagogo through matare avo. Hanzi kana dare racho risina kunyatso kuvharwa zvakanaka, it means kuti I'm going to lose everything. So let us try to speak with our dear sister mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. So vakanditumidzira through Facebook. Saka kana kuri kunzi munenge muine maconfession enyu munokwanisa kutumidzira zvekare through Facebook. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe. I hope ndichawanawo help pano. Can you please post for me yaya yangu? I am a lady in my early 30s. Ndiri dhafela chaiye size 44, but I am very flexible. Rangu idambudziko chairo mukoma, haisi confession. Ndakazvarwa mumhuri medu tiri 2, inini nasisi vangu. Baba vakafa, tasara na amai vanogara kumusha. Nasisi vangu vakamitisiwa vana 4 nana baba vakasiyana. Endi ndini ndinoona kuti vadya vapfeka uye vana vaenda kuchikoro. My sister is not lazy. Vanoitawo maricho vachindibatsira. I work as a security guard in Harare and I stay alone in one of the cheapest ghettos. Mukoma ini handina kana mwana kana boyfriend and never been married kana miscarriage zvayo. Handina kumboita and now I'm over 30. I'm not a virgin zvangu and kupfimbwa ndinopfimbwa chaizvo pese pandinofamba mukombi kubasa muroad with guys of my age. Nevamwe vatori vadiki kwandiri vane mota vasina nevanopusha zvingoro. Asi mukoma handina relationship inopfuura 2 weeks kusvika ku 1 month. Vamwe ukavapa namba vatofoni. Vamwe ndivo vanongoti taure vobva vati zim. Then vamwewo anoshingirira kusvika akuona. After meeting anobva atoenda zvachose. I don't sleep around. Izvozvi ndakutosvika gore kupera and no man has slept with me. Zvimwe zvandinonzwa nevamwe zviri nani nekuti vanoziva kunobva dambudziko ravo, asi inini handina chandinoziva kana kuona. Handisati ndamborota ndichiita bonde kana kumuka ndiine urume. Handisati ndamboita chero madzikirira. I know kuti ndiri kusundirwa mhepo. Izvozvi even my finances are struggling. Ndakazara nezvikwereti kubasa. My friends and Zimlon, and since ndiri guard ndinoita off 3 days per week. Ndinozama kumbotsvaka mapeace job asi habatike. Ndinombozama maremedies andinoona online as change hapana. Handina kuuya kuzotsvaka murume pano kwete, asi ndiri kutsvakawo spiritual help zvekare nevane mapart time around Harare. Ndinokumbirawo kana paine vanogona kudzinga mhepo dziri kunditeverera, please help. Handisarudzi hangu chero ndadzingirwa jambwa nemunyama unonditeverera. Mari handina, please do not refer me kunodiwa mari nekuti I am living from hand to mouth. Vanokwanisa kundiwanirawo spiritual help. Ndinokumbirawo munyore kuti ndinofamba sei, rokuisa namba kana kupa mukomanashi namba vanozondipa, then I will contact you. Thank you in advance. Evedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndo nyaya yavo iyoyo. Hanzi handina kana relationship inombo lasta. Pakaipa. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Hanzi ndine mweya wejambwa nemunyama. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Murume wangu ndiri kutya kuti anokwanisa kuzosungwa. Handizivi kuti ndingamubatsira sei, ndomuonesawo sei, because iye atori nenharo. Murume wangu iye anoshanda, anoitawo zvekukorokoza ndigweja
ndichangotiwo tinogara mukwekwe so as to avoid vemutemo. Murume wangu atova ne almost mwedzi achiti paanouya kumba anenge achingotaura nyaya iyoyo ari kuti kumaini kwavo uko kwavari kushanda hanzi pane umwe murungu wavo but murungu munhu mutema. Hanzi akauya kumurume wangu akabva ati iwe ndakusarudza, ndokubva achizopinda mumotikari vakaenda kumba kwemurungu vakabva vachizoti vavako. Hanzi pane umwe zvekare akazouya but mukorokoza akatorwawo kune imwe nzvimbo, ndokubva vachizonzi vari vaviri pane kabasa kavari kufanira kuti vange vachizopiwa. Hanzi pari kudiwa misoro yevana vaviri. Hanzi misoro iyi yevana vaviri iri kufanira kuti inge ichizoshandiswa ikoko kumaini. Ndamboedza ndichaedza zvekare kuti ndinge ndichionesa murume wangu kuti zvinhu zvakadai zvinokwanisa kuzomusungisa mune ramangwana kana kuri kunzi mwana uyu kana vakawana mwana iyeye vakamuponda vobva vachizoponda zvekare umwe. Hanzi pari kudiwa misoro yevana vaviri, musikana nemukomana. Hanzi misoro iyi ichange ichizonoshandiswa kumaini. Saka ndikudawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti murume wangu ndingamuonesa sei, ane nharo dzisingaiti panyaya iyi. Anokwanisa kutopfumba zvibhagera achitoda kutondirova achiti kwandiri uri kuda kundipesanisa nedestiny yangu. Hanzi murungu wangu is my destiny helper, ndiye achandisvitsa kwandikufanira kuti ndinge ndichisvika. Zvino inganzi idestiny here yekuti unotanga wambogura misoro yevana yozoshandiswa paurombwa? How can I tell my husband iye ari kuti akavimbiswa mari hanzi inotosvika kuma $50,000. Hanzi tinobva tatopfuma ende upenyu hwedu hunobva kwatoshanduka forever. Ndo ignore here? How exactly can I assist my husband? Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndingamuonesawo sei murume wangu kuti zvaari kuda kuita izvi kutoshandiswa. Hanzi pari kufanira kuti pange pachizourawa vana vaviri. Vana vaaniko ivavo vari kurongerwa kuti vange vachizopondwa? Let us keep our kids safe at all the times. Vana pavanoenda kuchikoro vanofanira kuti vange vachiperekedzwa nemunhu mukuru, uye zvekare pavanodzoka vachibva kuchikoro kana kuri kunzi munenge muchikwanisa moenda munotora vana venyu, because nyika yakaoma, vanhu vari kuita zvese just for the sake of money. Kune avo vanenge vachazodawo kuzovhura mapages avo paFacebook, one thing that I have learned in the few weeks that we have started creating content for Facebook is that Facebook vazhinji vanozoita viral. They go viral because munenge matomboshuta zvimaskiti zvezvinyadzi. So that one you need to know kuti as long as you are doing clean content, it will take time. You are not going to make it overnight, but we thank you for the support nema comments also ne engagement yamunotipa ku Facebook. We managed to get to 1,000 followers nezuro. We'll keep on pushing the content that we are pushing to you, hoping that you are enjoying. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndakauyawo pano mukoma, if you still remember me, ndainge ndichidawo murume ndikabva ndachizowana mafone numbers evarume vatatu. Pavarume vose ava vandainge ndichitaura navo, one day ainge achigara kuZim. Saka wekuZim ndainge ndichitomuignore nekuda kwekuti ainge achishandisa Zim number, because ndainge ndichiti kudzoserwa kunhamo here zviri nani kuti ndinge ndichidhila nevemuno muSouth. Saka ndainge ndava kuitawo hutsotsi, handidi kureva nhema, so that ndinge ndichikwanisa kuzobetserwa. Hutsotsi hwandainge ndichiita sezvo varume ava vari vaviri vainge vari kuno kuGauteng, then substitute ainge ari kuZimbabwe, ndainge ndava kudanana navo vose vari vatatu, because ndakacalculate ndikaona kuti kana ndikagara ndichichema kwavari vose vari vatatu, it means kuti pamwedzi ndinenge ndiine mari. Kubasa kwandinoshanda ndinopiwa 5,200. Saka ndainge ndava kuda kuti at least ndinge ndichipiwa
9k ndichisanganisa nemari yandinenge ndichizopiwa nevakomana ava vari vatatu. Saka vekunoku kuJoni ndivo vandaiwanzokuisa pressure because ndaiziva kuti mari vanoiwana. Then wekuZim ndaingomupawo pressure, saka mari ainge asingaitumidziri kwandiri but aizotumidzira amai vangu kuZimbabwe ikoko. Saka ndaikwanisa kutobata between 8 point something kana kuti 9 pamwedzi. Ndainge ndava kutokwanisawo kutoitawo zvinoita. Saka vekunoku manje vakazo find out kuti ndo zvandiri kuita. Ndakanoitawo mistake mukoma. Nerimwe zuva ndakati ndaenda kusleep over ndikakanganwa kuzoloka foni yangu apo patainge tava kurara. I thought kuti ainge atorara, saka ndakangobayirira foni pachaja. Ndainge ndakatodhakwawo nehope. Iye akabva achizomuka ndokubva atora foni yangu akabva achizoona kuti mainge muine vamwe vakomana vaviri vandainge ndichidanana navo at the same time. Akatora mafoni numbers ndokubva vachizotanga kutaurirana vanhu ava. Saka ndakabva ndachizoramba vekunoku kuJoni ndikabva ndachizotanga kuita serious newekuZim. WekuZim mukoma even though ndainge ndakamushora but ndainge ndisingatozivi kutoti ainge ari munhu ainge aine mari. Aigara achingochema hake achiti handina mari, but iye anoita zvokugadzira motikari but ane mari. So ndakazoenda kuZim, akatonditi kana uchindida chitokwira bhazi. Ndaenda kuZim mukoma Nashi akaenda neni kung'anga akanondiitisa mhiko. Iko zvino zvimanje ava kundishandisa apa kundiroora kwacho haasi kuda. Apa mhiko dzaakandiitira mukoma handichakwanisi kuti ndinge ndichimuramba. Saka ndauya pano kana kuine vanhu vanokwanisa kuita marituals eseparation, kunyange zvikanzi ndinenge ndabatsirwa nemusatanist, handisisina hangu basa nazvo. Chandiri kungoda ndechekuti ndikwanise kuti ndinge ndichimufuratira murume uyu. Ndakaenda kuZim, ndaenda kuZim akabva anditi ndinozviziva kuti wainge uchindihurira kuJoni ikoko but it is okay nekuti ndinokuda. Saka zvatava kuita panapa, sezvo iwe uri kuti unondida, tava kutoenda kung'anga. Ndikati it's okay. Takazoenda kune imwe ng'anga mukoma yekuHighfields. Tasvikako ng'anga iyi yakatora gavi, handizivi kuti remuti upi. Ndokubva ndachizosungwa makumbo angu. Ndakasungwa mumabvi umu kubatanidza makumbo angu, ndikaradzikwa pamusoro pechimhasa. Ndikatanga kudirwa mishonga yainge yakasanganiswa nebuti. Ndikabva ndaitiswa mhiko dzekuti makumbo angu awa haazombofi, akavhurirwa umwe murume kunze kwako iwewe tamuka, not his real name. Iye akabva achizotanga kupirawo but zvaainge achitaura handina kuzvinzwa. Saka ipapo mukoma ndainge ndava kungofaitirawo kuti ndinge ndichimudya mari. Zvakawanda ndainge ndisina basa nazvo, ndokusaka ndakabvuma kuti ndinge ndichiita mhiko dzakadaro. Tapedza kuita mhiko idzodzo, iyo akaitawo dzake mhiko, but I think kuti ndainge ndakatoitirwa trap nechekare because kunyange akaita mhiko dzekuti haafi akazorara neumwe musikana zvekare kunze kwangu, but ari kundihurira too bad ende zvinorwadza nekuti chekuita hapana. Anoita zvaanenge achinzwa kuda neni. Apa ndini ndava kutomutumidzira mari. Pakamari ikako kandinowana mukoma ka 5,000 ndinotobvisa at least 2,000 each and every month yekuti ndinge ndichimutumidzira so that ange achingoishandisa kungonwa doro. Apa inini ndinotozvishotesa. Handichazivi kuti ndakapedzera kuzvitengerawo kana bhutsu kana bhurugwa chairo rini nekuda kwekuti mari yangu yose yava kungoenda kwaari. Saka chandikunza pano ndiyo nyaya yekuti ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundisunungura, kunyange zvikanzi musatanist kana kuti muprofita anenge achiwanikwa muno muGauteng. Ndinokwanisa kufamba ndichienda kwaari ange achikwanisa kuzondisunungura. Saka pamhiko idzo dzandakaitiswa kuHighfields ndichisungwa mabvi angu negavi, ende ndinototi kana kuri kunzi kana ndikaita murume anenge achindida kana paya tava kuda kuenda kunorara tose ndinonzwa kugurwa mumabvi mangu. Kana tikaenda tikanorara pamubhedha, iyewo anototanga kutobvunda mumabvi achiti ari kunzwa kupera simba. Hakuna murume anokwanisa kupinda pakati pemakumbo angu nekuti anogurwa kana akada kuita nharo
anototanga kutodikitira kuita sekunge achafenta. Ende vazhinji varume avo vandiri kupinda navo mumujolo vanenge vachinzwa kutsva kana tiri tose tikangotanga kungoita romance anonzwa kutsva zvekuti anoshaya kuti oita sei. Saka this has happened kubva zvandakabva kuZimbabwe. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. I know kuti zvinhu zvandakaita ndakakanganisa, ndakazviita zvinhu izvi ndichifungidzira kuti ndakangwara ndikati varume ava vari vatatu vanofanira kuti vange vachizopusha salary yangu ndiwanewo at least 9k each and every month, ndiyo inoita kuti ndige ndichikwanisa kuzoraramawo kalife kanenge kari nani plus nemaprograms angu awo andainge ndiinawo. Ndakaona sekunge zvainge zvakakodzera kuti ndidanane nevarume vatatu instead yekudanana nemurume umwe chete. Ndibetsereiwo, please do not judge me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ende iye ndinototi kana ndikatomuudza kuti ange achindisunungura anototanga kutoganza achitoti unoda kusunungurwa kuti waita sei nekuti uri mukadzi wangu. Saka ndingori mukadzi wepamuromo chete, haadi kunoona vabereki vangu. Ndakamuti chienda unondibvisira kutsvakirai kuno, kundichengeta kwacho haandichengeti. Apa ane mari. Ndakamuudza kuti it is fine, ndava kudzoka kuZimbabwe ndizogara chinditsvakira kwekugara. Akati handina mari, gara kuSouth Africa ikoko uchishanda sezvawainge uchiita. Saka ndakamubvunza kuti zvava zvekukaurisana here. Akanditi ndinogokukaurisa kuti waita sei iwewe uri mukadzi wangu. Saka ndingori mukadzi wekungonzi mukadzi. kuZimbabwe ari kuita kuhura 2 bed mukoma, anokwanisa kutozviisa pastatus akatogrebana neumwe mukadzi. Apa inini kunoku handikwanise kuti ndinge ndichiitawo zvandinonzwa kuda nebhodhi yangu. Ndoita zvekuita sei? Ndainge ndichimbofunga kuti munhu uyu ndinge ndichingomuendera kumapurisa. Arono kana zvichikwanisa kuzondibatsira omanikidzwa nemapurisa kuti ange achizondisunungura, because life yacho iri kurwadza iyi, kushandira murume ari kuZimu iwewe uchifondoka uri muSouth Africa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndiri kushandira murume ari kuZimu ndiri munomu muSouth Africa. Let us try to speak with our DM sister in the comment section. Strange things they do happen in this world. Vakauya vachiti ivo vari kutsvaka murume saka pakaipa, which means kuti havana kutaura chokwadi, because varume vatatu avo vane mafone numbers andakavapa vainge vava kutongodanana navo vose vari vatatu kudaro. Saka vainge vari pakutsvaka mari. Ndo zvakaitika izvozvo. Ngatitaurei navo mucomment section.